Aranga zedu ziri pano, aranga zedu ziri pano. Yoda zenga umoja, yoda kutenga moja, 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 yoda kutenga moja. Wakasoko, Murume wakasoko, wakasoko. Uyu muzukuru wangu zvekuti mwana akafa abuda chimwe chinhu pamusoro pechimwe chishona ichocho takatozongochionawo izvozvi tatisati tatombochinzwa kasi meno maitikiro azvakaita vanogona but isusu mashura kumusha kwedu asati ambozviona takatozozvinzwa izvozvi mashura asi kunzwa kwenyu chii chikonzero chakaita zvidaro? Chikonzero inini kwakarorwa muzukuru wangu mheno kana vaimuda kana vasingade kwakakarorwa muzukuru wangu ndo vaita zvese. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tiri kunzvimbo inonzi Rutara, pedo nekuya kwebhokisi kwamakaona kakofini kwaneuso kuya ndiko kwatiri. Tiri munzvimbo yeMhondoro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndofunga ndire menzi makadiko chera phela yalibingelela muli yeZimbabwe sehlangane phela futhi kolunye ihlelo lapho esikhamba khona sinika inhlelo zenelisthandayo. Namuhla siliphathele olunye uhlelo oluchene lezinye uhlelo olumangalisayo. Angikwazi ukuthi ngathi lo hlelo olunjani but namhlanje lizazwela indaba esiliphathele yona. Abangaziyo ibizo lami Chera, abangangaziyo siyakubonani ngethemba lapha likhona likahle emakhaya. Ndofunga nawo sekutaurwa kuti ana Chera haisi nawo inofadza, nawo yatafambira inawo inosuwisa. Mwana wepano akaberekwa pano kwa akazonorwara kwa akaroorwa kuzosvika azoshayika. Zvinonzi akazoshayika ane nhengo yechirume iye ari munhukadzi. Ndo nawo nyange zvazvo yakaitika nguva yapfuura yane nguva yaitika nawo iyi, asi kwatiri taona zvakakosha kuti muri yeZimbabwe tikuzivisei kuti zvakadai izvi zviri kuitika. Vazhinji vanoti sei nyaya dzakuitika mazuva ano, asi chandingade kukuzivisai ndechekuti dzaingoitika asi dzai dzisina vaidziteera kuti nhau idzi dziri kufamba dzakadai. Sandizvo here Chera? Ndizvozvo. So indaba esilandile namhlanje indaba yomntwana umfazi umntwana oyinkazana owabhubhayo ngemva kokuthi ingaphansi yakhe yayisitshintshile yaba ngomuntu oyisilisa. So indaba le kuthiwa wahamba uthe selotsholiwe sikwazi khona ngalo ukuthi kwahamba njani. Ndizazwela ngomuntu wangikhona sekhuluma wagule kuguleni kwakhe wagcina sehamba emadokotela
igcine itholakala ukuthi hayi ngaphansi kwakhe sokungumuntu oyindoda. So singaliqedeli isikhathi manini phela sinika abanikazi bendaba, abanikazi owabazali womntwana bekhulume phela ukuthi wino kwathatha indawo. Sengikwenze semuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Azwai muri yeZimbabwe. Inini ndinoitwa Mai Chauya. Ndogara kuRutara. Mhondoro village 4. Ndine mwana wangu anga akaroorwa. Saka pakuwanikwa kwake akaitwa mwana wangu uyu akaita mwana wake in fact akaitwa operation. Aitwa operation ndobva abva kuchipatara mbava yakumba. Tagara operation iyi yakavhurika. Yavhurika ndobva ndadzokera naye kuhospital. Ndobva asvika ndobva asonwa operation iyi pakare. Ndobva ndadzoka naye. Ndobva tagara. Ndingati angogara 2 months akaoperetwa mwana wake. Ndobva aenda kumusha kwomurume wake kwaakaroorwa. Asvika kumusha kwomurume wake ikoko agara. Akabva atanga kubleed. Andifonera mama ndiri kubleed. Ndobva ndati maybe mapiritsi auri kunwa. Ndobva amboenda kuchipatara ndobva anochinjwa mapiritsi aya mvapiwa mama. Saka abva aramba achingobleeda zvakadaro. Ndobva tagara ndobva ndazomuti achiuya kuno kumba. Auya kumba ndagara naye achibleeda kudaro. Akatanga kuti mama ndiri kumera chimwe chinhu pamusoro penhengo yangu apa. Handisi kunzwisisa kuti chii. Maybe imota. Ndobva ndamutarisa ndikaonawo zveshuwa. Ndobva ndamuti achiri kambopfeka mapedzi. Ugare wakadaro pamwe ndo ari kunyanya kukonzeresa. Ndobva aregera. Saka aregera agara akabva chinhu chake charamba chingokura. Zvachinenge chiri nhasi mangwana chinenge chakakura chichireba chireba. Saka ndakabva ndazomuendesa kuchipatara ndichifunga kuti pamwe maybe baba wacho akati maybe aita siki. Kuchipatara kwaiva kuti hakuna siki yakadaro. Ndobva adzoka. Tadzoka naye ndobva taenda kwadokta kuTefi. Dokta akasvika akati asi ndamboonawo chiitiko ichi. Sandambochiona handichinzwisisi. Vamboendai kuchivanhu. Takafamba naye tikaenda kune dzimwe n'anga dzaingomupawo mishonga achingodya asi zvichiramba zvichingoramba zvikura. Ndobva pazouya imwe n'anga yakaenda baba ndo vakaenda. Vaudzwawo nevamwe vanhu kuti kune imwe n'anga inoziva vaitwa vamutsvuku. Ndobva vanotora n'anga iyo ndobva yauya nayo. N'anga iyo ichisvika ichitaura yakasvika kuti mwana wenyu akaroiwa. Asi munhu wacho akamuroya ari pano nokuti musi wasvika n'anga iyoyo amwene wake vakabva vauya kuzomuona. Ndobva ati asi munhu wacho akaroya mwana wenyu ndatomuona papi pano. Vana kuda kutaura. Tazogara mai vaya vaenda. N'anga yakadedza mai vaya mumba maakanga ari. Ndobva yavati zvoni endai munouya nehuku. Tombozama kucheka ropa rehuku tomugezera. Mogeza maoko tozama kumurapisa. Saka iye ndiye akazonditsanangura ndomba manga akarara akazoti ndapindamo zvanzi mama n'anga yanga ichitaura namwene vangu ichivati izvoni imimi zvandakamauya kumba muchitiwani mukadzi namukadzi wemurume wenyu musingatauri kuti muroora. Ndokubva ndakupai mushonga ndikakuti kana manoona munoisa pakanaka kana mazoona manzwa tsitsi mosunungura munhu orarama. Makazonokandire mutoilet vachitaurirana. Ndo zvavanga vachitaurirana ndikati zvanzi ndikasakura kuti ndo vakakugadzira ka. Ndo zvazvinoreva ndo zvavanga vachitaurana. Ndosaka vanzi endai munotora huku muye nayo ticheke ropa mugeze maoko timbozama kumunwisa pamwe zvingaite zvakanaka. Ndobva ndaudza baba. Baba mubva vati manje tingazviite sei. N'anga yapa yakadzoka. Baba ndobva vabvunza kuti saka mwana wangu anogona kurarama here. Zvikanzi inini handigone kuti mwana ndakungoedza asi handikwanise kuti kumuronora zvinhu zvaakaroiwa. Kudzimara iye oga ati baba nditore munondidzosera kwandakaroorwa mundisiye ikoko mudzoke mugare pamba penyu. Ndobva tamutakura tikanomwisa kwaamwene vake. Tikabva ikoko ndikadzoka ndichichema kuti ndasiya mwana wangu. Baba wakati musamuvinge musiye akadaro. Vatamusiya. Ivo ndobva vazomutora vamuendesa kuChegutu. Kuchegutu ndobva transfer vaiswa kuHarare. Vandazotevera kuHarare kuya ndikamuona arimo asi maresults acho ndakwawana kwadokta kwacho. Angonzi iye ndakamubvunza ndikati kumaresults ako anzi kudii. Zvikanzi anzi ari kupuhwa naamwene vangu. Ivo ndobva ndavabvunza ndikati mapuhwa maresults ere. Zvikanzi hatina. Zvikanzi vari kungoti izvoni maresults acho ari kunetsa kubuda. Kudzimara mwana wangu azofa nechinhu ichocho. Akafa chinhu ichocho chakura chareba kudai so chiri pakati pemakumbo ake. Ndobva ashayika. Ndobva tangouyawo naye tichizosvika tichiviga. Asi Chief Ngezi vakatumawo komiti yavo ikauya ikaona. Yazoona ndobva Chief Ngezi vati after 1 week mapedza kuviga
mwana wenyu ndiri kukudai kumba kwangu, tikaenda tose tikanosangana naivo. Nekuti paakauya achisvikira kumba kwavo havana kumuisa mumba, vakaisa muchirugu chehuku. Infact maigara huku, ndobva vangotsvaira imomo. Chaive chimba chavaimboshandisa mubva vazosiya chakugara huku, ndoma vakatsvaira vakamuisa imomo, vakaisa bhokisi imomo. Akaita 2 days ariko kuti vachitaurirana. Pavakazowirirana ndobva azouya kuzovigwa kuno. Saka chifingezi akabva azovaripisa mombe kuti makamaisirei mwana muchirugu. Imimi mai anga asina imba here yaairara, zvikanzi yanga iripo zvandai makamuisa imomo. Bedroom macho maairara imomo. Nokuti pamba pavo pane 5 roomed house. Saka iye ashandisa imwe mukati. Vakadai Murume makamuisa imomo maimuisire muchirugu chehuku. Ndobva vabhadhariswa mombe kwachifingezi, ndobva zvangoperawo zvakadaro. Ko icho kwadere kuti chinje chaikura vamwe vanotaura kuti inhengo yechirume. Ndo mamiriro achaive chakaita. Ndo zvachaive chakatoita chaizvo, asi chairamba chichikura, asi chakadaro. Saka iye nhengo yake yechidzimai yakanga yavharika. Akapedzisira yavharika. Zvakaoma. Saka ing'anga ishi zvaireva kuti ndiye yakapa mushonga wakazotadza kushandiswa neavo. Ndo mataurirwo azvaita. Uyezve vaitageta haasiri iye. Ing'anga yaiti vakauya vachiti mukadzi namurume wangu atora mukadzi wechipiri. Ndokutaura kwayakaita. Saka ukwanga kuri kuedza kugadzira mukadzi wechipiri. But haana kutoziva kuti muroora. Nekuti amai ava muroora vakambotanga kumudzosa kuti atizira mwana, vakatorana vari pachikoro. Ndobva vati mwana wangu achiri mwana mudiki, asati ndauda kuti aite mukadzi. Ndobva vadzosa mwana, ndobva tatora mwana wedu tikagara naye. Ndobva kwazoya hanzvadzi dzemukomana ndodzakauya dzikati amai ndezvavo zvokuramba muroora izvi, zvikati tore muroora wedu. Vakauya vakakumbira kuna baba, vakati tataura navo mama, hanzvadzi yedu arikuda mukadzi wake. Ndokuvapa kwatakaita achidzokera. Saka adzokera ikoko aingodzoka achiti zvandiri kuitwa namai hazviita, mai havasi kundida. Saka baba wacho kubva ati iwe dzokera ushingirire imba yako, nyange baba mai vasingakudewo uchidiwa nemurume wako. Ndopazvakazosvikira pakutanga izvozvo. Pavana venyu iye anga ari mwana wechingari, mune vana vangani? Ndakabereka vana vari 6, iye anga ari wenumber 4. Vamwe vakomana? Vakomana 2, vakuru vakomana vakangoteedzana. Wokutanga mukomana achiteerwa nemukomana, kuchiteera musikana, kuzoteera iye, kozoya vasikana 2 mashure make. Ko zvinowanzoitika kuti kana pafiwa kudaro vabereki vanogona kuti ngatifambei tinzwe tiri pamwe chete nevabereki vemurume kudaro, hamuna kumbozviitawo here? Hazvina kumboitika, nekuti paakavigwa vanhu vacho ivo mai vekumurume vakabva vakasiya asati apedza kufushirwa. Pagumburisana nekuti pane nasekuru vangu vakasimuka vachitaura, zvinonzi vanhu vanotaura paguva zviya parufuka paya munhu akuda unovigwa pamaspeech. Ndobva vasumuka vachitaura kuti ana amwene kana mukarorerwa varoora, garisanai nevaroora zvakanaka. Ivo ndobva vangosumuka, ndobva vatanga kuti manditi ndini ndakaroya, mati ndasingade muroora. Ndobva vatanga kupenga vachitochema vachitotiza vachienda vakadai. Ndobva vangotorana nehama dzavo vese, ndobva vanopinda mumota ndobva vaenda vakasiya munhu asati avigwa. Iyo ng'anga ichiriko here? Yakafa. Yakafa? Yakafa last year but 1. Izvi zvakaitika rini? Zvakaitika 2000 ambuya tikirafa muna 2016 handisi 2016. Ko vanogara kupi vabereka? Vemurume. Kuvillage 3. Oho. Asi tingati here ivo vanoroya kana kuti vakange vatsvaga mushonga wokuti vagadzirise mwana chete? Ndopandisingazive ipapo kuti ivo magariro avo vakanga vachigadzirisa kuti vaida kuti mwana wavo asiyane nemukadzi, kana kuti vaida kuti mukadzi uyu abve aende. Ndofunga ndobva vazokanganisa kushandisa mushonga wacho, nekuti ivo muroora kumuda vanga vasingadi, vaiti mwana wangu da kuti aende kuchikoro, asi anda kuda kuti aroore. Zvoti pamwe vanogona nguva ine mukadzi wavo vaida iyo asiri anga atorwa nemwana wavo.
Aha. Iwo mama vakambouya ere panapa vachikuona kuti muri sei kubva zvavakashaya mwana wenyu? Ivo havasati vauya, vakauya one day vachivinga musikuru wavo, iye mwana wacho ndakanga ndamutora ndamukumbira, ndobva ndagara naye, vandimugara naye 5 days, ndomuda kuno, ndobva ndadarikidza 5 days, ndobva vatevera, ndopa vakangosvika vachingotora musikuru wavo vachidzokera, havasati vambosvika futi pano. Right, ko muzukuru anombouya achikuona ere panapa? Ndotomukumbira achiuya izvo zvanga ari pana, vakatozomuti ngaadzoka, vanongondipa mazuva 5 days chete, vanongoti garai naye 5 days, obva adzoka, ndikangodarikidza vanobva vatofona kuti ngaadzoke. Indodzi tsaimo chauya togara kurutara, asi kumusha wangu ndekwarwezi. Nangu ano mwana achinzi ari kurwara, ndisingatomboziva kuti vanhu vachindivanzira kusvika mai azondiudza kuti ashe mwana uyu ari kurwara, ane zvinhu zvadevelopa pamiri wake. Kusvika mwana yazoshinga kuti tiona, ndikazoona zvichorwa kuti mwana ane zvinhu zvanga kabuda, tikamboita zvemadoctors. Kusvika madoctors handiti hamudai vambomira mabhuku medu asati amboona zvakadai. Vatamboita zven'anga titohaya motikari tichienda kwese mumachawa kuna nachirungazi. Kusvika mwana ataura ega kuti mishonga yandowandira mai. Patakadzoka kusvika iye azoti ega akudzokera kubva kwandakaroora. Pakazobva ikoko akuendeswa kuchipatara kuHarare. Ndopakazoshayikira mari. But pamaifamba muchirapisa mwana zvainzokudi? Vatairapisa vazhinji vanga vasingaite zvekukandira. Kunze kwemudhara ndachitaura kuti akafa vainzi vamutsvuku pamira. Ndiye akazoti ndamweni mwana wangu ini. Ko pamakauya kuno kumakadi kuya naye mwana. Ndipo vakanzi uyai nehuku. Timbotry. But yakazoti it's too late. Shwa mwana akazongoshaya. Ungandombowa ndinawo nezvekurwara kwemwana, ndisingazivi mai kuti pane pandasiya here kuti muwedzere. Mwana wenyu angakura zvakadini uye zvanga ine mhuri yakurawo sei? Paakashayika akasiya mwana ne6 months. Anga ne8 months. Makore anga ne16 years. Anga achiri mudiki ne? Anga achiri mudiki. Akaroorwa ari mwana wechikoro? Anga ari pachikoro chitofoma asati atombopedza chikoro, ndopavakatizisana vana. Vangotisisana. Kuroora rakatozobva kwamambo. Rakabva kwamambo sei? Tatomhan'ara kuti mwana afa, ndikati mwana wangu afa pasina kana tsvagirai kuno kana chii. Mambo ndopa akazochacha pfuma yakatipa isusu. Asi vakazobvisawo zvakadii? Kubvisa vakabvisa mombe ari mumbasa ngavabvisa mombe 4 neimwe 5 yatakazotorera kwamambo. Tine urombo. Kaisirisa saka tofunga nhasi handinzwisisi tichii. But muri kumboonana here navo vemhuri yekuroora mwana wenyu?
tinotoonana zvekutoti zvidhina zvamukuona zveshopi ndo vakazvitakura zvose mwana ari toriko izvozvi tikatengawo chinhu takatomutora izvozvi pawiki rapfuura takatengerwa zvinhu naamai vake asi kuramba naye tingati muri kufambidzana hengi tiri kufambidzana nokuti nichandangu vakamboda zvava kuti tipengere vachiti tiri kuti vakaroya mwana ndikati inini zvandiri kuenda kwamambo ndiri kuda pfuma yangu handitaura zvekuroyiwa ndinongoziva kuti munhu anofanira kufa ko pairwara mwanasikana wenyu uyu mukomana akambofamba nemiri kwamaifamba kufamba tiyo nganga 1 iyoyo kumadoctors taitongoenda tega kuti mari andakapiwa navo acho tikakuzei mungatoti pamwe vakatipa $5 ye yekuendesa kumadoctors pakuenda kuti tizokuendesa mwana kuchipatara vakatipa $5 ye kwese kwatakatendera kuti madoctors nekunganga dzese dzataienda hatakatombogara tisipo pamba chingotsvanga asi zvakaramba kubatsira ko iye mukomana aiti chii mwana uyu achirwara mukomana aingotambudzika taitoona kutoti munhu ari kutotambudzika nemukadzi wake zvaimurwadzawo zvaitomurwadza nangu nanhasi akauya pano tikamuudza kuti tinoora mwana achengetwa anobva atanga kuchema akazorora here asati uyu muzukuru wangu zvekuti mwana akafa abuda chimwe chinhu pamusoro pechimwe chishona ichocho takatozongochionawo izvozvi tarisati tatombochinzwa kasi meno maitikiro azvakaita vanogona but isusu mashura kumusha kwedu asati tambozviona takatozozvinzwa izvozvi mashura asi sekunzwa kwenyu chii chikonzero chakaita zvidaro chikonzero inini kwakarorwa muzukuru wangu mheno kana vaimuda kana vasingade kwakakarorwa muzukuru wangu ndo vaita zvese wezi pamwe vasingade muzukuru wangu ndomva vazama kuti muzukuru wangu anyure wezi hapachishona zviriko kuzimbabwe zvekunyudzisa muzukuru wangu akabva anonyudzwa ndomva muzukuru wangu asvika pakubuda chimwe chinhu sai zvakamboitika zvese apa mwana wehanzvadzi yangu zvekuti zvamanje manje mudhara nyaya iyoyo ndakutotya kuramba nchiitaura bwezi muchatirovesa vanhu vasina basa vanorohwa bwezi hate takagumbuka kurovesa vanhu vanorohwa zvekuti dhu haisatirohera bwezi hatakachatakabata asi vanorohwa bwezi zvakandigwadza ende ndiri kutaura mudhara zvangu sasekuru wemuzukuru but zvingaitike kuti chimwe chinhu chimere pamusoro pechimwe chinhu after all vapedza vane vachiti ndo vakarora muzukuru wangu vobva vaita that shoti yedhilidhali meno tiringoenda mudhara hatiringoenda ngatimboendei semaindiro avakaita zvavo zveukauboyi zvekumombe neugezvera kurwizi tichavaona ngavamboita zvavakaita but kumuzukuru wangu nongoti nobo ndo zvavakaita zvamanje manje baba chifamba ndiri kunasa kuti mhuri yezimbabwe ndiyo nyaya inge achakwigirai muzuva ranhasi manzwa baba vachitaura manzwa futi namama vachitaura zvakaitika kune mwanasikana vavo zvinhu zvinorwadza zvikuru kuti munhu unenge wakasikwa uri munhukadzi wozongoti washayika wakuchinja wakuita munhurume mhuri yezimbabwe ndototanga kuzvinzwiro pano sekuti munhu ukaudzwa kuti ndo zvaitika kunzvimbo yakati unogona usazvibhilivha
but zviriko muno munyika yedu yeZimbabwe. So komukuzviona sei? Ya kunzima sihlobo ezithandekayo iyo phela indaba akade silayo ngithathela lapho kuchiye khona ngumampofu ukuthi intombazana le eyabhubhayo ngo-2015 kuthiwa ibile 16 years kukhanya ngani ngabantwana ade bethethene besebancane. So umamazala wakhona kuthiwa hayi ubengani kathanda umalukazana esithi hayi umntwana wami sesemncane ngifuna ukuthi aye esikolo wakwamphendukisa ekhaya waphenduka kanjalo bekungani kuloku ungazwanani phakathi. Yikho phela kuthiwa ugcine la esehamba esesenza okunye lokhuyana okwenzwa yilabana abahlakaniphileyo esiye ezinyangeni ukuthi ayozama phela ukulungisa engxenye ubesithi umfazi engabuyela. Kodwa kuthiwa iproblem yenzakele ngekuthi umntwana oyinkazana ugcine phela esithi esiye esikhathini ekuyena esikhathini wagcina esibona izinto angazizwisisiyo ngaphansi ngale wagcina esithi kumbe hayi yikho abakusebenzisa esikhiweni esithi ama-pads bazama ukutshintsha ukuthi basebenzise enye indlela kodwa babona kuyala kusenza kuqhubekela phambili waqalisa ukukhula enye into engazwisisekiyo. Kuthiwa ekugcineni unkazana ugcine esekhule isitho sakhe sesifazana sesiyisitho sesilisa. So bazamile ukuhamba kubodokotela kodwa odokotela bathe lokho abakaze bakubone baphinda njalo bazame ezinyangeni kuthiwa hayi izinyanga lazo singazi ukuthi amandla abo ebemalutshwane yini. So umntwana ugcinile esebona ukuthi hayi mina imithi esenginathile eyesintu lezibhedlela simningi kakhulu othi phela mina ngizambile lapha engathathwa khona engayendela khona ngiyoziphumulela yikho agcine ebhubhela khona. So kuthiwa ekuzweni indaba yakhona abantu bathi bake bazwa ngani umamazala lenyanga bekhulumisana ukuthi kanti wena ngakutshela ukuthi ungalahli umuthi lowo toilet singathe sambuzini ngoba nxa usulahlila kula ngenye indlela ongawuthatha ngayo ngoba akusela nxa kuyikukhulula uzakhulula njani. So akusela impilo zakha ikhukufo kwenza intombazana sikhuluma nje inyanga yakhona layo yashona kudala. So yindaba kade silayo sihlobo ezithandekayo elami igama ngithando class uMancube. Rango zitha ndinonzi Ruthi Nyashamira Umba. Ngesikhathi sonke lingekele ukusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.